makanya chiko ko yo mzuri muzukura kone yo uri kusiya yo ukadza akatakura zvese iwo uchifamba zvakaita uchimwe doro bati mudara ndine malinks ini ndiri kutsvaga malinks ndinorowa gitari yeusikurona gitari akabata iri ini ndikaenda kustudio kwasunshine ndinorowa hit pamwe dzakasonika free maningeke kuti takabva kumadhaka chichi tiri madhaka titori kufamba madhaka saka ndosaka urusiye ukazoti apambega urimata seko aiwa uri utadza kuchengeta mukadzi turi kuvhiringana pachi uri utadza kuchengeta kamukadzi uri utadza hey baby nanobatire baby ura kungo mai isa pesi ningirina yo mdara yoga bo manje ndokumbo kutazi bo famba tiende uri kuziyana nemudara wako anoda kukubereka murodi kaurarare mubereka murodi fambisa tudopedzana pati tokutaurira fambisa muri kuziyana majirika mudonyepera kuti majirika muri kuziya ini ndakangwara unoponda kadhako hande uya kuno